pakabatwa ngoma. Pakabatwa ngoma. Clayton Mubaiwa. Ndiani uyu? Clayton Mubaiwa. Abvatora ruoko rwangu chaiwo. Usadaruka nyimbo. Iwe unopopedza kusvika ipa. Inini? Afidza unozvizewani. Inini ndinokwapedza, ndinotsudzura, ndinopfapfaidza. Ndikakumbuka banga wazhura. Aikona. Abvatora ruoko rwangu chaiwo. Yes. Kunge rwa Jasper Mananga. Nanga. Mada Logistics. Muzukuru wa sekuru. Muzukuru wangu. Muzukuru wacho kurasa hunu. Kurasa hunu. Mada. Kungoona kalambo. Kutetani? Kuzadza. Unama. Rini kona iwe fili. Adzuro. Waona kama wakuita ka. Wakufuna kusenzeka na Philip. Nyemwe racho riri pamberi. Si akatambira. Akaora. Antanenge achishanda. Ndizozo. Inenge yapinda. Warise Mr. Giant. Mr. Giant, Mr. Mutasa Boze kuti. Kovitro. Ana kupata nezuro. Ana kuponere. Ayo haribe. Paunokotara mashoko wakataura. Ndikati vitro. Vitro. Pamweisha mwari yaThabani. Exactly. Gambiza. Thabani Gambiza na AOC. Na AOC. Vanotamba vese kudai. Handizive uyu Mr. Steakhouse. Isha Mariana. Manduwe. Nezuro duma. Nani? Na General. Tondirai. Rimaunga tagaponi paipa. Kuponi. Ndakasangana nawo mukufambo. Hanzi kudiko na General. Ndakazona Mr. Mutendi vachimhanya karumanyukutu. Komukutama ngata atokuchemerwa na General tibwera pasera apa. Saka General kuona iwe kutaza kuona ine. Kanyemba. General wadutenseka. Ndisekuru vatanza kachinamora. Ndizozo. Kazhinji vanenge vachitandara natanza. Saka sekuru ndiani? General iriko Tanza? Sekuru ndi General. Ndi General. Tanza muzukuru. Asi vese ndanamukanyi. Musazobatwa nemweya wemuzukuru wenyu General. Muzukuru wenyu. Upi? Iye Tanza. Nezuro ndakamuona. Anga achikumhoresa. Hanzi kudini. Tanza. Koticha. Boss teacher wangu ariti. Na Se Blanca. Se Blanca. Na Mr. Chukwira. Saka pane nyaya yewe kukanzuru kwako. Kuponi. Rowan Martin apa. Nyaya. Ati ndokunobhadhariswa mitero. Ndizozo. Vanhu vari kuenda mitero ikungofluctuate, iri kukwira kubva last year. Vanhu havasi kunzwisisa kuti iri kukwira, iri kuita sei, mistake iri kuitika kana chii. Saka vanhu vari kuenda vanokumbira kuti tipewo print out. Tinzwisise kuti zviri kufamba. Mari dzamuri kutitumira. Hezve. Zvikanzi hatina bond paper. Hatine bond paper. Aunama. Izvozvo vanhu vari kutomhanya because vanhu vari serious. Vanoda kunzwisisa nekuziva kuti tiri kuenda kuri. Vakutotsvaga bond paper kuti vaprindirwa vanosvika kunzi aprinda yakafa. Mahofisi aya etimu. Ndizvozvo. Komishina yakaiswa na President Dr. Mnangagwa yokuti vaone nemafambiro ari kuita basa kukanzuru yeHarare. Ari kupi? Vanhu vaiva vanenge vari kuita vashoma noti panoda kuendwa pakawanda. Commission yenu tofanira kunge ine vanhu vanosvika kana 10 kana 15. Asi at least tikaziva kuti vanenge vachishandira kupika. Toenda ikoko tunonyunyuta. Zviri kunzi hapana bond paper. Hapana bond paper. Vanotsvaga bond paper. Votoprinda down. Apo unenge uchifuna kuti tetani. Ndatonzwa engineer izvozvo apo engineer andibata. Ndinotomhanya izvozvo kuti ndigadzirise nyaya idzodzo ndoda print out. Ndoda kuti mareti awo ari kufamba sei. Mari dziri kuchokera kuponi. Izvozvo pakati nechikumbiro chiri pana First Avenue padhuze vanoita zvemapalapala muwaterfalls umu. Vanzi pakadhubuka mvura kubva nezuro. Iri kungochucha zvekuti vakutotyira kuti First Avenue anogona kukanganisika nemvura iri kurasika pawaterfalls. Mvura yakachena. Apo taundi inenge isina mvura. Hapana mvura kanyema. Mvura iri kungorasika uko. Manya ikanzuru izvozvo mvura iri kurasika muwaterfalls pana First Avenue. But ichitoda kufambirwa chebond paper neprinter. Hatikulibe. Kulipe print out hanzi hatina bond paper. Muntu watamanga kwenda katsvaga bond paper wabwera. Ndabwera na bond paper ataprinta iri down. His worship. His worship meya Mafume. Muri kudziva ndio zviri kuitika. Kurwani Mateni. Aikona akana. Bro makanyema. Philip. Manje tinoenda kupona. Palibe kwatiri kuenda. Miraone.
Komisina iyi pachakuti musi wa muntu apa ndiri kudhona kanyemba pachakuti musi wa muntu para anangu ari kugorena tsuku nkamwa pane vamwe vari kurara nezamu mukana mirawo netako Filipi shamwe nemunyu iri kuya iri kubwera antsiku zino ari kuchachanga mtsogorero wa dziko chazendariniko kupurazi kupurazi kukwekwe kaka tifuna kuenda kukwekwe one on one kakhala na mtsogorero wa dziko umbogara pasi right tiri paplaza tileketeke nawo kama katingangobwera mbokana izo mombe zile ziranyanga zatenepa ndakaona kune mombe dzine nyanga dzakaenda mudenga vakataura kuti ai nini ndiri kugadzirawo kabasa kangu ndizvozvo kabucha rimwe gore kana basa rati rapedinachikwanisa kuenda kupi kutengesa nyama exactly apo uone chipere munda ati munhu unofanira kugadzira retirement yako iwe wakagadzira retirement kanyema ndikanati handichiri pakota iwe wakagadzira tarisa nezuro tarisa nezuro manje havase vakatora retirement package ravakomana vakauya kumba kuti vakabata vakomana vacho vane nharo ndosaka vanhu vachizotsvaga mangwara ndosaka vanhu vachizotsvaga mushonga sure unoti wasenza makore enza munhu akubwira zanjonja unenge washanda makore ese munhu akuya zokubira vakauya midnight kuti unganoshanda nemushonga wakuti vanhu aya saka pane mukomana ari pakaravhina kana waba makwai unenge uchimira makwai mveredze makwai ukaba mombe unenge uchikuma pane mukomana pahoya akafambisirwa nyaya idzodzo ukaba mbuzi akauya ega akati ndini ndakabachi makwai achingotaura izvo zvikanzi aizvozvi makatarisa dzangomveredze makwai kana bvashopa tichemereka uyu mura pakanyemba saka vakauya kumba kwangu ndakunzwirai tsitsi asi next time makada kuzidzokorodza okoyo ndakazoona muchina mazuva kune tukika tokuisa pamahwindo tunhu tunonamirwa pamahwindo twekuti unobva tikerekeche obva ukiya ndotwakazopiwa rinotomirira kuti kunaye mvura kuti vaise jira anzi vari kubaka vanotora chigumbezi kana jira kana kuchinaya zviya nedombo saka mvura inenge iri kuwa ndinoziva kuti dzimba dzedu dzemarata anobva atora dombo nonorova pamusoro pejira haunzwe noizi yacho kuti pwanyike windo nokuti vanhu vanenge vakaisa tumaloko mukupona kukuendwa kusikuru namava chikoro chacho chakaoma maphd nguo namwara kuchibvumba anobva ati haunzwe noizi baba ibiri ndikuona kanyemba